Saka hari yako yaenzani? Munde mukati mehari yako. Ndora yekutambudza vazukuru mukati memushayi. Batete mandirambira kutotiona ndida kumutema ndedemuona mudare. Ati hondo mudare. Mandirambira kabatete mudare. Siyana navo kana nditauya kwa Sekuru here. Hondo mudare. Achauya kwa Sekuru. Hondo mudare. Siyana navo. Siyana navo. Mandirambira. Andirwa. Yogara pasi. Asi hondo mudare. Usada. Sekuru wache basa. Karapasi. Auya kutosare. Karapasi. Ndidemo ndakutema mudare. Asha dzigadzirise zvinhu. Asha dzigadzirise zvinhu. Sekuru wapedze basa rawo. Ai nandigadire kuduso kuti. Yakochka. Sekuru MAFUMURE. Sekuru. Makasimba here Sekuru. Simba, makadiwa. Aiwa tinotenda tinopona here ndege dziri kufamba mudenga. Tasangana zvekare. Nhasi unoyu tiri kurwizi runonzi Unyani, tiri kunoku kuManyame. Vazukuru mungachingamidzira here vazukuru uye muchivataurira kuti nhasi chii chiri kuitika kunoku tiri kurwizi rwaUnyani? Tinoti kwaZuwai vazukuru ruzhinji rwese rweZimbabwe, vazukuru vari mumativi mana, marudzi ese nemitupo yese. Ava ndisekuru MAFUMURE. Nhasi izuva ratiri kurwizi, kwatiri kuita zuva ratinoti rechenura, zuva rokugeza vazukuru vane mhepo dzakasiyana siyana, zuva rokushamba vane jambwa, zuva rokutekaidza vane manjuzu, zuva rokugeza midzimu kunyange yakasungwa kunyange yakasviba. Ndo zuva ratiri kuita matare iwayo tiri muno murwizi runonzi rwaUnyani, chiinda pabopoma nevazukuru vachinoshamba. Tingatarisa kuti nhasi vazukuru vauya ava imhuri ngani dzauya kuzoshandirwa kana kuzochenurwa? Vazukuru vauya yamitupo yakasiyana siyana, marudzi akasiyana siyana, vabva vakasiyana siyana vachiuya kuna Sekuru kuti aiwa toda kutekaidzirwa matare edu afambe zvakanaka. Tingatarisa kuti muchidimbu pane vauya pane vatakamboshanda navo here isusu veSlyMedia vauyawo kuzochenurwa nhasi apa, zvekuti vazukuru vangakurumidza kuve neyeuchidzo yekuti mhuri takamboiona? Ichokwadi, kuna vazukuru vamwe vakambouya vaya vababa vaya VeHari vokushereketera mhuri yose. Baba vauya vachidzoka nebhegi ravakamboti ndasiya bhegi. Baba vakanzi vanodzoka vachipinda zvekare mumvura vachigezwa kana kuti kushambwa. Zviya vaive nehari yavakauya nayo yanga yaishandiswa chihari iya tingodzosera vateereri zvishoma mune dare rakamboitika? Hari iyoyo baba vaiti vaishereketa nayo yanga yakupanduka ichiparadza mwere, yanga ichidirwa ropa. Zvekare hari iyi yaitoziva kuti kune mwana azvarwa kakati, kune mwana aiti kunyange mwana achinzi amitisa
baba vaitoziva kuti kune mwana amitiswa kwakati. Tinotarisa zvekare kuti pamusi iwoyo paive nemwanasikana akanga ari kutevera kasingaperi. Mungade kuyeuchidza vateereri kuti utano hwemwanasikana uyu hwapapi zvinezvi? Utano hwemwanasikana pakunzwa kwangu aiti kutevera kwakamira. Tinotenda. Kwakatopera zvachose. Indoti kwakapera zvacho ndozwa kuti mazuva mashoma atabva. Asi ndinoti akatomira. Saka chiri kuita panapa ndezvipi zvatinotarisira kuona nhasi uno panenge pachiitwa cleansing ceremony iyo yemachenuro? Pano pane mutambo watinoti webira. Saka mutambo webira tinozonzwa nana sekuru. Uyu akadii? Anda kugadzirirwa sei matare ake kuti afambe zvakaita sei? Zvakanaka. Aiwa tinotaridza zvinoitirwei pachivanhu kuti munhu aende parwizi achinochenurwa pamapopoma? Tinozwa kuti vanhu vanotogeza nemvura kunyangwe kudzimba dzavo. Ichokwadi. Asi kana waziya kurukova sezvizvi tine zvatava kuchikugeza nazvo. Kwatoti kugeza munyama. Pamvura inoerera. Kureva kuti china iya iri panyama yako isuduruke iyendi. Patoti mashambidzo. Anzi mashambidzo. Pane rimwe zvamungataura tisati tapinda mubira zvakanangana nekuchenurwa kwevanhu zvamungawedzera pane zvimwe zvamataura pari zvinezvi? Zvizhinji pari zvino handina rokureva rakati kuti, asi zvizhinji zvinoonekwa navazukuru rava kuitwa. Tinotenda. Aiwa tinotenda. Ndotenda hangu. Welcome to SlyMedia Tv. My name is Silvester Tafumane Simbi Yebasa. We are here in Hunyani River, which is situated just adjacent to St. Mary's, Tirimunzira yokwenda kochi Tungwiza. There is an exorcism that is taking place here, and I just want to briefly explain what's going to happen here. Pane mabira rinonzi rekuchenura kuchirungu achiti zvotiwo exorcism. I may want to explain to those that are going to witness the ceremony that is going to be happening here at a river which is called Hunyani in St. Mary's. Some may want to know what is exorcism. I'll read the notes that I have here for you so that you get to understand what's happening here. Exorcism is often performed by religious or spiritual practitioners, especially the apostolic sect and the spirit mediums, vadzimu, and this practice has got different forms of ways of cleansing people. The other one is prayer and invocation. Exorcism typically involve the resuscitation of prayers, hymns, or innovations to call upon divine powers for assistance in driving out evil spirits. There's also another practice which we can also call rituals and ceremonies. Exorcism may include specific rituals and ceremonies such as the use of holy water, incense, or sacrifices. These are also done in religious practices. These rituals are believed to have symbolic and spiritual significance in the battle against evil forces. This is what we are going to be seeing here. You may wonder what's happening. In Shona they call it a bira, and this bira is about cleansing people of spiritual and demonic attacks or evil happenings in their lives. So join me as we go and join the traditional ceremony here, which is being performed and led by a spirit medium called Sekuru MAFUMURE here in Hunyani River in St. Mary's. Thank you for watching. Let's go and witness the procession here.
Wazwai Mshembere? Yakunewe. Nhasi zuva rokuchenura vazukuru kuti mitirwe zvakada sei? Zvakanaka chombona kuonekwa pani chakanaka. Hongu rakatadzika kare rakatadzika asi kana mauya kuzotauya kuzochenurwa. Mhosva hairambi chingori chii? Mazoya nazvanzi? Nebhegi renyu kupedzisira? Ngariuye kuno. Ichaona here yakuona here azvanzi yenyu? Mzukuru uri kupi? Mzukuru ari pi? Mzukuru wacho famba pichana. Mudzimu wangu baba yarara wakandisiya ndiri ndoga. Mudzimu wangu baba wakandisiya ndiri ndoga. Yarakanga ranzi bhegi rinei kwe? Bhegi rakanga ranzi rine zvimwe zvavakasiya kumba zvavaishandisa mwana. Taurai zviri mubhegi umu. Muneiko? Mune zvimari zvirimo. Zvimari zvekudhara ndo zvirimo zvandiri kuda kuedza kutarisa. Zvino handichaoni, chimbondimirirai. Ndauya naro zvese ndauya nazvo. Makaita nharo kana sekuru kaimimi? Handichazo ndaiti pamwe inyore handiitwe. Makati hamude kubuda nedumo rakasiyiwa nababa wenyu. Unozvirikirei? Zvese ndiri kubudisa. Ndikubudisa sekuru. Zvese ndiri kubudisa sekuru. Hapana chandinombosiya kana wani. Zvaparadza musha zvudi. Zvapera sekuru. Hapana mari yacho. Apa aitaura ega ndiwe kuti ndakasiya mune chi? Mari yakare. Mari yakare. Sekuru ndiyo mari yacho iyi. Sekuru iyo iyi. Ndiyo mari yacho chete irimo iyo. Zvanzi yacho imari here? Mapepa anzvadza hizi mari. Mari sitsi. Aya mari sitsi amuri kuburisa. Mari hapana. Mari sitsi nechidenya menoti ndecheiko ichi nechimwe chimushonga ichi. Chekamba. Chidenya chekamba. Hapana mari anzvadzapo. Izvi zvimari sitsi zamene zvimari sitsi zvei. Ndo mari yacho. Ndo pane mari yacho ipapo. Pamari sitsi. Ndipapa pane mari yacho yese. Hakuna kumwe kwandakamboisa mari. Mari yese iri ipapa. Ndaingotora ndichiisa muhomwe umomu. Zvese ndichingoisa imomu. Saka yabhururuka.
Mari hapana sekuru apa. Mari yacho hapana. Hatisi kuziva kuti zvimari zvakauya nazvo ndezvei. Masiya maviga. Tiziva sekuru kuti vazvifambisa sei. Handina kumbosiya ini. Zvokusiya chaiko ka. Handina kumbosiya nekurwadziwa kwandiri kuita uku. Saka mari yacho yamakareva nehanzvadzi iri kupiko ndimakataura mega patakauya kwasekuru. Ndiyo iyi yandaitoreva. Hatisi kuiona kamari yacho tikungona zvimapepa apa. Ndiyo mari yacho. Saka mapepa eyo ndo amaereva kuti imari yekudhara. Ndiyo ndaitoti ndiyo mari yacho iyoyi. Hakuna chimwe chinhu ndiyoyi. Kana iwe hanzvadzi ungangotaura hako asi handiti ndiyo pane pandaimbotora zvese ndaingoita uchiona ndichiisa mubhegi. Zvebhegi renyu ndaiona muchiisa zvinhu zvenyu here? Aiwa. Asi kakuuya kwezvinhu zvese wakanga uchingozviona. Kazvamakoya nazvo pekutanga ndo zvatakaona ko zvakanga zvasara mubhegi ndakazviona here. Hapana kana chimwe chechimwe chinhu chandakamboningikira. Asi kungotora kuti zvinhu zvese ndizvozvi. Zvamuri kuona. Ndizvozvi. Tiri kuzviona asi mari hapana. Tiri kuzviona zvamakataura zvimwe zviripo asi mari yacho hapana. Vanzadzi hapana. Imari ndiyoyi yauri kuona mari zisate wewe. Ndiyoyi mari yauri kutoona iyoyi. Unoti saka ndingakunyeperere. Ndikutokuudza ndo mari yacho yese. Hapana kana chimwe chinhu chekutoti mungati pane pandatsveta kana pandasiya. Hapana. Harina mhosva. Chandakuita ndokuparadza zvinhu zvako zvese. Nandi. Tinotenda sekuru. Iwe ndokuchenura zvekare. Uchapinda mumadziva iwe. Zvakanaka. Waita sezvo muzukuru akadzokera kundobata indi nokuparadza. Zvakanaka sekuru. Saka patisi kuziva sekuru kuti mari yacho vasiye here kana kuti ndiwo zvavazvimazvikati ndo zvimapepa izvi. Kuda pakuona kwavo kwemishonga toti ndiyo mari yavo. Zvimwe kudai vane maminimini namashiripiti avaita ekuti ive mari rese rinoperera tiri kumadziva ipa ndo paachataura chokwadi. Tinotenda sekuru. Tenda zukuru. Saka tozviita sei sekuru? Iye ngadzosere iwo sabata ako. Andidzosere zvinhu zvenyu mberi. Sekuru ndakutotya ini. Kutya nhasi. Unotya nezvinhu zvawakagara nazvo makore namakore zvotyisa nhasi. Ko ndaigoziva kutonoti sekuru ndozvazvinoita ere nasekuru. Torai zvinhu zvenyu izvi. Zvakuto chipindurudze toni. Hanzipindurudzai. Chinhu chekamba ichi maitita se. Chaishandei? ndo changa chiri chirusero chandaifamba nacho ichi. Kwa munotaura kuti maibhururuka. Hazvitaurwi. Saka munoroya kasekuru. Vamuroyi chaivo. Sekuru. Handisi muroyi. Ko maibhururuka muchienda kupi nerusero? Kana kwandaida kufamba ndichienda. Kwanti vana kuchero vari kuSouth Africa nevari kuUK maivaona. Zvese ndaivaona. Zvazati maisvika ikoko. Mimi munogoramba kuti muroyi seko. Imai vane grazi nepfune hari yatova negrazi raiona kwese. Raiona kwese. Voramba nhasi kuti hamusi muroyi. Bvumai chete hongu ndiri muroyi zvimogadzirwa hanzvadzi zvimochenurwa mochena mutoonawo kurarama zvakanaka. Hapana chamusaswera mucharamba apa. Makaudzwa dare nasekuru mukabvuma zvese pekutanga. Eno shamakusora muchiti aiwa handisi muroyi hamusi muroyi kuita sei. Munoroya rongedzai zvinhu zvenyu sekuru vakugadzirirei zvipere. Aiwa ndizvozvo hanzvadzi. Ndiri muroyi shuwa. Regai ndirongedze. Regai ndirongedze ndiri muroyi hanzvadzi unenge makazviramba pekutanga mukarohwa neshamu nasekuru mukazobvuma marohwa neshamu marwara eno zvimakuda kutanga kuramba futi. Unenge uchida kuedza kupona nehwako mukwakuzve hanzvadzi. Unenge uchida kuedza kuponazve. Ungangobvuma zvese zvese. Zvinobvumwa kana zvasvika pazvave apa hanzvadzi. Tasemone pazvave munofanira kutobvuma. Mubatsirike tese tisunungurwe. Kwai kucharamba muchandandama ndandama. Asi taura hako mwana wamai wangu ichokwadi tapera. Tandapedza kana tapera. Imakafa here vakafa muri wapenyu wani. Asi newo uri Vaya pazukuru mupenyu. handidambe matare. Newo uri Wewe saizvo zvenchina zenyu. Chinonetsa sekwada kutanga kuramba zvinhu zvavapedza vasakadza muchaoda kuramba. Asi iwe neni tinozivana hande tozonotaurira noko. Unozviziva iwe. Ita. Unozviziva zvese zvaunoita.
Kwakusina makuna kuna here vari kuti akuziyana ka. Anogona anga makuna kuna. Watinetsa. Ndudzi nendudzi dzevanhu dzaungana pamatare. Mitupo yakasiyana siyana. Vana nzou, vana mhofu, vana mukanya, vana mbizi, vana moyo, vuma varanda. Aiwa tasuma matare Changamire. Tikakumbira kwamuri vana vabvura mai zvedu rino vatodai kusumirawo matare. Takumbira mauya echakanaka kwete echakaipa. Chizarura imwere yagara padare. Itirwoka zvakanakawo pamusoro peupenyu pamusoro pechiraramo. Vatekaidzira reraramo. Wavhurirawo kamasango. Mwere dzokomborerwa. Mwere dzeitirwawo zvakanaka. Vakanga vakabata vakanga vakashereketa. Tinokumbira kune midzimu yepasi. Achadzokera kunobata. Ave maipe pamusoro peupenyu hwake. Shamugadzirange pamusoro pemapenzi ane ushereketwa. Ndasuma kwamuri Machangamire. Mitupo nemadzinza ndatauraya. Aiwa tinokumbira urombwa mumadzinza, urombwa mumamisha utaramutswe. Uinde kakumatuna ndarichema ndarikumbira Changamire kuti aiwa zuva rinoti nhasi izuva rokushambidza vazukuru, izuva rokuchenura vazukuru kuti kangave manake paupenyu, ngave manake pararamo. Ndasuma vari kumhepo kuti aiwa ndinoronga nezvigaro zvenyu, mutindiroka kuna musikavanhu, moridzokerawo kane mhinduro. Nero ranga richiitwa remwana wamira tembo ndiangadai kuunganidza masawira ese. Tinokumbira Changamire kuti aiwa mave enyu mapuhwa momwawo kana masawira muriko kumidzimu ndiringe. Saka takumbira kwamuri Changamire utsonzo makukumbira ticheukei tiringei tarisirei raramo ngaitambanuke. Tinotenda. Vazukuru takadai seizvezvi nhasi zuva rekuchenurwa nai. Takunanga kinda kumadziva. Tonopedza rokumadziva. Aiwa. Tozva kuti vazukuru maita sei? Machenurwa nhandi. Tinotenda. Sangatitekayirei toenda kudziva. Tonoshandana tiri kumadziva. Nhandi. Ndatendawo. Mauya echakanaka kwete chakaipa mwere kazoshambwa mwere zoshambidzwa ovakamanake paupenyu ovakamanake pararamo. Vafurirei nhai tetekurwe, vafurirei nhai vasikana vemvura, kusumadare kukumbira manake tambanure upenyu tambanure ramo tatedai kusuma kukumbira mauya echakanaka kwete echakaipa mwere ngadzifurirwe. Aiwa takumbira kwamuri vasikana vekumvura, takumbira kwamuri vana manjusu.
Musadhonze mfamba zvakanaka po Sekuru. Satsvede. Hakuna kunetsa Sekuru.
misazi yabuda pa TV hakudi ma CV SlyMedia TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views SlyMedia TV mandichinjira ang my dreams Sly ya SlyMedia Sly ya SlyMedia Sly ya SlyMedia Sly ya SlyMedia kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya SlyMedia